Bhazi reDelta rakabatwa nkunzi nezuro vachibva kuSouth Africa vachienda kuZimbabwe. Kune mukadzi akadhurwa ndokutoshaikira imomo neumwe murume akaikuvara zvakaipisisa. So bhazi rikunzi rakasumuka papark station zvakanaka rikanomira vaMidrand richitora vamwe, zvakare kuPretoria ndokutora vamwe. Asi vakati vamunzira kune vakomana 2 vakasumuka ndokubva vaburitsa pfuti. Vakati munhu wese mafoni nemari ngaiburitswe. Pakuedza kurwisana nevamwe varume mubhazi akabva avhurira pfuti ndokubva dhura vamwe amai vane 25 vanga vakabata mwana wavo, akakuvadza zvakare vamwe bhudhi vanga vane 30wo pakuvhurira kwaakaita pfuti yake uku. Vapedza kudaro vakatorera munhu umwe neumwe foni nemari ndokubva pamira mota kumasure kwebhazi. Vachibva vangojambira imomo mota ndokubva yaenda. Vachiri kutsvakwa nemapurisa ekuLimpopo uko fokuita chiitiko chinonyadzisa zvakadai. Inguva inorwadza kumhuri yarasikirwa, uye the photos that are circulating yemwana akamira pana mai vake achifunga kuti vachamuka. Zvakaoma. It's time to search everyone who gets into the bus. Ndozviri kubva mumanetizens. Vamwe vari kuti tinonamatira kunzvengeswa munzira kuma-accidents tovhara maziso bhazi richangosimuka paya. Asi umwewo munhu zvake akagara pasiti rake pfuti iri muchiuno ari kuti manamatira accident zvenyu asi hamusi kundiona. Kwakaurayire yake vanhu. Mozoona munhu akadai akupenga izvo ndozvaakaita. Security from departure is very weak. In fact, ngatiti isusu panosumuka mabhazi bye hapana kana security at all. Mama netizens ari kuti let's just comply. Kana munhu apinda akabata pfuti aiwa ingobvuma kupusa, hatigone kuti timurwise. Our chances are low kuti tivatorere pfuti. Now takurwadzirirwa mwana asiwa ari woga. Why not verify naye munhu against the passport yake kana ID kana atenga ticket? This thing of picking up people on road is dangerous. Munhu asina kana form of identification should never board the bus. So guys, zvinhu zviri kuitika munzira umu zvakaoma. Mwari vakasapindira aiwa tinopera tose. Do leave your comments on what you think. Kumhuri yarasikirwa tinongoti vedwe chemaine tariro kuDelta dei vaita kuti mabhazi ose amboita up their security because zvakatooma.